ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndabva ndazosanganawo nachiwenga nditi talendi anonzi Apostle Talendi Farai Chiwenga. Ane mashoko anga achitaurawa zvikuru ndikamateresa ndikati ko talendi ari kuti kudii futi. Anditi but hazvinyanyoshamisa nekuti ndokuita kwani ndokuita kwake. So chiteerera ndisada kuzivisai. Kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo wekudii wekusubscribe, tena on your notification bell kuitira pega pega pandino upload ma videos you will be notified. Also ngatisakangano wekuendai kunolika nekufollow our Facebook page rakanzi Saint TV nekunofollow our Instagram account yakanzi iyo Saint TV official. Wanditi ne Saint Trending TV yani zvese ngezve Saint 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 Trending TV. Also pano pa YouTube ngatino subscribe pa Saint Trending TV ndinokumbirisa handiti ndichitoti zvikudi kwese kwamuri vazukuru vani vasekuru Saint. So Apostle TF Chiwenga anga achitaura against system yekuza yoja forward in faith handiti iyo inotungamirirwa na Archbishop Apostle Professor Guti handiti na mai Dr. Yuna Guti handiti chitaura achiti pane anonzi matarenda anoitwa ku Zayoja. Apostle TF Chiwenga anga achiti hazvimo mubhaibheri ende hazvisi zvitori zvamwari handiti so itsika yani yake Apostle TF Chiwenga. Hamena kuti munozviona sei tsika yaChiwenga yekuti anenge achiopoza mamwe mapreachers kana kuti vamwe vashumiri vevhangeri handiti hamufunge here kuti these people they should compliment each other instead of kuita seunge vane competition handiti so ngatarwa nemacomments kuti munofungeiwo nenyaya dzekupa mumachechi handiti nenyaya yanga ichitorwa futi naApostle TF Chiwenga against Archbishop Guti. From Angle Send, the only Zimbabwean angle, Paris, not to attach much love.